ndakati taita next day ndikati vakoma handiti munozviziva here kuti kana ndakuita interview ndinenge ndapabasa because I do gossip for a living. She was okay. I never know kuti vaida kuti inini nditaure zvavanoda nichivababadzira. So inini sekuita kwandoita makuwa angu as pandinoita munhu wese ndinobvunza zvandinoda. Kana iwe uchifeel out hausi kuda kuzvidaira haumanikidzi kuzvidaira unogona kutaura iwewe kuti chii. Kuti it's none of your business. Anditi sikatikati tiri pakati pekuita live kana makaona Ivy Kombo ita saudai murume aimupa mani ngirikini zvekudaira nekusvikira akata foni murume uyu ndopa akabva ati zvauri kutaura hatina kubvira tatenderana. Ndikati kutenderana pakuti chizvikanzi wangochifanwa kugara watudza zvauchatibvunza tisati taita because isusu kwatinomboita mashandiro edu tinonyora pasi then isusu tichiziya zvauchaita sei zvauchatibvunza. Ndikati aiwa kaba mukuru, inini ndinonzi evidence Chihera, inini ndiwo mashandiro andinoita aya andiri kuita aya, inini andinyore pasi. I'm natural intelligent. Kuti muzive kuti kuna Chihera makandiziva nemashandiro angu ekuti handinyore pasi. Kana ndapa basa rangu ndinoita kunge ndagarwa nedimoni chero chero nechipo because it's a talent that is a demoni. Ndinenge ndakutofila kuti ndagarwa nechipo chandakatumwa naMwari kuzoita. Muri kunzwisisa? Saka inini ndinenge ndakutaura handinyore pasi. Muri kuhwisisa zvikanzi aiwa ndikati saka kana ya interview yekuti muda kuti nditaure zvamunoda ngatingozvisiya because iwe yanu imimi handisintri inini handisi kubvumirana nemashandiro enyu imimi hamusi kubvumirana nemashandiro angu saka inini nemi tiri tu ngatingozvisiya because zvaramba vakuzoti aiwa ngatiitei ndikati aiwa kaina tichaiteka because inini murume wa because Ivy pane pakangoti aiwa ngatiitei murume wachana kati no inini ndini manager ndini manager. Amuite kana inini musati mandiudza inini uyu asati atiudza kuti achada kuti bvunza kuti chii. Ndikati inenge ichiri interview here kana inini ndakuudzwa zvekubvunza nezvekusabvunza. Hanzi handina secret zvakaitika pamberi pevanhu ko zvakaitika secret here. Saka ndakazotiona kuti tavashandike nawo pane kasongo kanga tichiita ndakangozobuda ndikanyepo tikuenda kuti tiende timfanda totisa ini fom mota mangu ndakapedza kunoita weti mfanda nyepera mei yangu anipedza kutoilet kuti inini ndakuita sei ndikunotora mafuta ndikuradzei mafuta ndotengesa munapinda mumota mfanda rovakandigeti ndaenda kumba ndivada bhuloka mukadzi wachona zvongopera zvakataro manzwisisa because ivo kana vanga vachida inini kuti nditaure zvavanoda kana kuti dai vanga vachida kuti vaitwe interview vade murume wacho akadii kuita interview mukadzi achimudaira zvavanoda kunzwa. Saka ireason yeinterview ndeyani? Ndakavabvunza ndikati ngatipe example makamboita interview naLumumba zvikanzi Lumumba akatanga tiratidza zvaakatibvunza anga kanyora pasi ndikati inini mashandiro angu saevidence Chihera andinyore pasi ndine chipo ndinotaura kana ndapa live ndichikuudzai ndichibvunza zvamusikade zvamusikade ondidaira munoregedza. Anditi mukunzwisisa zvikanzi wangochifanwa kubvunza zvivanogeza ndikati nirangu basa ridone ridone because vanhu vanonga kuti akochera uchagone kubvunza because vanhu vakajaira inini ndichibvunza mabvunzire emunhu akangwara munhu ane chipo chemakuwa mukunzwisa. Nyaya yakatangira pandakangobvunza kuti because takatanga tatotaura tikati vakoma muri sei for today roti nai ndiri right ndobva ndatoti vakoma makatanga kuimba rini kubva vataura ndopa ndakati makakurira kupi vhoti ndakakurira kuGlenview ndichigara namai angu anditi indopa ndakabvunza ndikati horaiti munoti makakurira muchigara namaiko amuri kunzi makakurira muchigara namaikasi ivo vakuda kuchitsanangura murume akabva amaibva akata akabva akata laivhi zvikanzi zvamuri kufunza namunombondi amuna kumbondi pupa muna kumbondi kumpira peni zvikanzi zvikandikati handichatombode munoda kuti ndibvunze zvamunoda zvakunzi aiwa ndikati aiwa kakana ndikabvunza zvamakuda imimi inenge ichiri interview yangu. Saka ini nhaika iwe uri kundidedza kuti ndikuita interview anditi
Uri kundidedza iwewe kuti ndikuite interview. But iwo hausi kuda kuti ndikuvhunze zvandiri kuda. Saka kana nemi muchiziya zvamuda kuvhunza namadii kuvhunza kuti mukadzi ogara paside apa. Murume ogara paside motanga kuvhunza namuchinyeperana muri tu uya kanyepo yonyepa ndicho zvamune muchida. Inini ndiri munhu anotya Mwari andidi kudzidziswa kunyepa. And andidi kuitiswa zvinhu zvandisinga ndiri munhu anotya Mwari inini. Muri kunzwisisa. Ndiri munhu anotya Mwari nemuyi wangu wese. Saka ndatoona kuti ise munhu anotya Mwari. Ndikuitiswa zvinhu zvandisiri kuda. Ndakabva ndabuda. Ndikati kuenda kutoyo takagara tikagara. Tinoda rekodhi pepeya. Ndobva ndangoti kuti ndikunzwa weti. Ndikatanga ndabata zvinhu zvangu. Ndikati kuita kubva ndaperekedza nawo mai vanombobuda vachitaura mino chipe chavo. Ndobva ndatobuda ipapo ndichibva kutoyireti bva nanyepo kuti ndikuenda kundotora mafuta kumota kuti ndivaratidzei. Inini uyo pfee mota mangu. Ndini kandigeti. Urinzwisa. Because baba uchanga kuti hanzi wewe saka uri kutangobvunza. Because zvimwe zvinhu ndikati ndosaka ka mutemo ndoimi mutemo weinterview kuti imini nini zvinhu zvandoda kukuvhunzai zvinhu zvakataurika kudhara zvikanzawo kana zvinhu zvekunyepa ndikati ndokapa ndikuda kuti kandikakuvhunzai interview because vanhu vari kunze kwese ukuku vari kutodawo kutonzwawo maanswers because inini ndiri mwana mudiki pavakakura nandiri mudiki but pane nyaya dzatakangonzwawo tichikura nepasocial media it means vamwe vese vadaita sei vari kutodawo kunzwa but havana mukana saka pa interview yakadai ndopa vanenge vachida kakunzwa saka iwewe if you are not interested you are supposed to tell me kuti this one is my private so don't dare order here so usingadoda hude here asiwo ndudzo kuti handizisa kuvhunza pane zvanditeskadi kuti utivhunze nezvausingadi chinonzi interview have to ask zvinhu zviri pasocial media zviri kutaurwa nevanhu iwewe wochizvidaira kana uchida kana usingadi woregedza iro ndo gosipi rangu number 1 kuti basa ramaifunga kuti tichaita riya kwaiza murapoya richitakapo here rafara saka pane vanhu vesango achindinetsa kuti chihera ko live yenyu pamakazovhunza nye kuti makunyepirwa nye grip munhu atoti hanzi kwakunyepirwa because hanzi akazombo pane vamwe vari kuti vauyo vakati chihera makagona question but mai makakata because takamunzwa achitaura pa radio kuti nini ndakakura Greenville but stories yazvitsikaitika ndopa ndakati aiyewa inini ndakaita sei ndakakatirwa live because taita live nefoni yavo because vakati yavo ndo ine good quality because ivo vanoshandisa mufone dzekudhura kadziya sitongoshandiso yedu yemuno maaitera aya mungu aziya anotibuditsa takabhenda maface saka ivo vakabva vatisika pa vakaona kuti ndienda vhunza zvasikadi murume akabva amhanya bva ngonopresa chii batani bva finisha chii vanofinisha life saka pane vanga vane muvhunzo maererano ne so pane vanga vane muvhunzo about the life ya nezuru ne basa ranga tichiita basa pasina basa randichaita because ina ndifarira kuchanda nevanhu vari grid vanoda kubvisa because ndakavaudza kuti zvanzisusu ndomashandira ataibva kudhara tikataiwa kwakudhara kuya kuya ezvinokwane isusu kudhara pavakaimba vaimba vashoma kwaive nemetro nengavongo kwakanga kusitomburi namamwe mastudio pavakaita mbiri isusu taka tichiri vana vadiki ezvina vasirivo vane mbiri mukunzwisisa point kune vari kutoitawo mbiri saka isi kutodawo yange itongoriwo futi fevhe yekutovadzosa mugemu because pane nei zvikanzi aita live akanzi aita live show kungazara kana nemi pane vanhu vachiri kubhadhara because vamwe vaitira Ivy Kombo mafani ake vakafa kudhara vamwe vaimufolowa vamwe vakati ukangoti mupenyu because anga akambomira kuvamwana kuti ufunga kuti akafa vamwana kuti ufungidza kuti pamwe achaimbi saka chera akatonzi aimba nhasi mukuwisisa kanzi aita show ari ega ari aya nhaimi kunenge kune iye nehama dzake nemachiyazi nemachiya anenge akazara nzvimbo iyoyo so inoitongowofefu because nanchimurovera advert for free maisiya yange itongoriwo advert yangatitovarovewa muri kunzwisa majemeni nevhasarenda but tanga tichongwaroverawo stirika china kadiki kata tichita kutongoroverawo german nevhasarenda taida kutongoigadzirirwa kamuka advert kemahara because vamwana vangu vaifunga kuti vakafa saka pamalive aivaiyi vanhu vaisidusa kuti mupenyu haana kufa mukuwa plus vamwana vaida kuziva because zvatakakura tichinzwa nezvatainzwa pasocial media tichiyeuka mainterviews ake akudhara
nezvaakazotaura painterview yaakabva kuredhiyo mazuva akapera zvakanga zvasiyana. Saka ini ndo yanga iriwo ndowanga ndawanawo mukana wangu kuti ndivabvunze kuti ko wai zvatakambonzwa muri tiri vadiki kudharadhara nezvamakazotaura painterview apo zvasiyana chichiri kuitika. Inini hani ndo basa reinterview. Saka kana vachida kuti tiite interview yavanoda ngavabvunzanika vega. Zvineni dzipe kuti tinovanotinedza kuti vaite interview. Asi vasingade kuti tivabvunze zvatinoda. Vachida kuti tivabvunze zvavanoda. Ngavanyorerane pasi votanga kubvunzana. Mumachibvunza mukadzi. Mukadzi achibvunza. Kana vasikachade kubvunzana. Votarisana nemaziso voitana talking eye wo uchinja maquestion. Not me. I don't work like that. Ndakavadza ndikati no. Me, I don't work like that. I'm a professional. Gualisti. I'm a professional gossiper. Kana wandipa mukana wekuti uri kuita live nena uchandiudzire zvekuita. Handiti kunze kwokutaura zvinyadzi. Zvinyadzi chete ndozvandisingatauri. But ndine maright angu ekuti ndinotaura zviyese ndisinotaura chinyadzi. Handiti manje ini ndakunzi ndavhu varikuda kundiudzira zvekutaura. Vari kuti ndisataura zvakati ndisataura zvakadi kuda kundiitisa inini. Kuda kundiitisa hanzi yete aishanda chakati. Mashandiro avaiita iwo akada fashoni. Mabudi mashandira avaiita kudhara kamufeshoni. Mashandira takuita isusu ndo aamufeshoni. Sikaisei tinototi vanhu vaziye kuti mupenyu haana kufa. Mukuwa. Tapedza ipapo. Anga sikade kakubvunzwa ndo zvakanga asikade baba vacho. Bubu vacho akabvuka tafoni. Vakabva vakata baba vakabvodzima live. Pazono media pane chembere dzinohakira apa. Kana utongouye wato adzimbwa kubedza bodzi kutepa kuditi. Apa tombone chembere dzinohakira. Uri kuda kuita ndiri pa social media apa usikade kubvunzwa doto vanhu vaite. Kwasiyana kudhara kuti vanhu vainamata macelebrity. Macelebrity achiri pashopu. Ezvino macelebrity akati bayai vanhu. Havana havatombo kunamata havatombo kunyengerere. Ukatoregedza kuti ningirikinaka. Because totobhadharisa kuti tikuedzei kumainterview waiziya. Iye munhu tinoda kuitwa interview mahara. Apedza kuda kuitwa interview mahara futi. Odondiudzira zvekuti nditaure dodo. Iye oda kubhenefita oita mbiri yekunzi aishanda nachihera chihera idofo. Ndakavadza ndikati musika mudoti ndinzi ndidofo ndobvunza zvinhu zvisingameke sense. Ini ndinazvo zvinhu zvekubvunza mudodonedza keri yangu. Ndikavadza ndikati mudodonedza keri yangu yenyu ichiita. Vadodonedza keri yangu yekuti vanhu vazonditi inini ndiri useless ndotaura zvisina musoro andobvunza zvinhu zvisina brain.